Arimo kana usikunzwa chamba chikunuwere ichi. Ah nei wangu. Handiwo unomburuwa chamba futi panapa here. Plus futi mudhara wako andoruwa futi. Hazidzoshamise pamwe Regina anoruwa futi. Chamfana Miguel andochiziva. Great kwa munyara anoruwa ndoriziva. Ah naisawira. Hauswa kunyanya here. Epfana Miguel. Udzaka chikafu kwako kavure do, musavurirane zvina basa imo. You make hamo muno mani, chiko newewewe. Kana asimo, ukurambire kuvura do. Ndichimbovhurireko, enda kuroom kwakoko. Manje ndakuri pwanya. Rasta, makapwanya do, ameno zvinyina mudara wenyu, munomutika nadzoka ipapo. Handoite imwe plan, mira uone. Mpana Mikela, unongochimbotembei, iye mpana Regina. Aya ndiwo mashoko angu kunyatsopedzisera manje. Munenge muchimbonyatsotembei. Ndakufonera dedu karambori ipapo. Fona mpana, fona. Ngamato zvisungirira because vanosvika murimo mumese vhura dho ako murewe neni zvinani kwese kufa zvakasiya nei saka fona tione right yeah miraone pane maspekis miraone shit ai zvaendwe izvo apa pakutoda munamato apa Jehovha mvudzi wangu ndine wayenyu baba ndauye kwa muri maskata nhasi ndichikumbira ufumba miro nekuyambudzwa pagungwaranda zvika here ndaremirwa baba Magadi patino gumira isusu, ndopa muno tangira. Tangira ya hapa mfudzi wangu, waenyo remiro. Mukandifudza hapa baba, andifure futi usiku usina kukodzera. Ndifudzewo mfudzi wangu, ndiyambuke ndiende kumafuru manyoro. Nyarara iwe, arikupi mfana Mikela. Ukasvika padhuze neni uri kufa, mira kuro uko. Mfana Mikela. Miki. Amuna munhu muno murasta. Arimo chete. Ah mugani, hauzi kuzviona here. Nyarara mfana. Michael! Ah, Nigerman. Jehovah mfudzi wangu. Waenya kuvhimwa naGoriath. Musandisiye baba. Muri mfudzi kana. Yeah! Mata fana! Mata, ufungana kwangwara keo!